tikati gare toyeuchidzana mhuri yezimbabwe ndadzoka nema-updates manyama zvinhu zvese zvinonga zvichiitika regedzai timboonesana because panapa takaona kuti mazuva tingoti waipuhwa kachinzi tikumupa mazuva akadai sokuti asiye. Now ndangoti ndingokota this one ndangoona iri kungobuda yakungodzokorodzwa pari kunzi Geza says war veterans we will respond if police use force on peaceful demonstrators. Ndo mashoko ari kubuda. Outspoken war veteran blessed Geza bombshell yes issued a stern warning to Zimbabwe Republic Police Commissioner General Stephen Mutamba, urging him not to shoot any Zimbabwean exercising their democratic right to demonstrate. In an interview with HSTV, Geza said that no one should be arrested for protesting and declared that war veterans would take action if the police resorted to such measures. He stressed that the right to demonstrate is sacred, pointing out that countless Zimbabweans shed their blood and gave their lives to secure this fundamental freedom, said Geza. Akati aiwa zvakafirwa izvo ndo zvimwe zvezvinhu zvataitoendera kuhondo izvozvo, saka kana mauda kutirambidza zvinhu zvataendera kuhondo, saka mufuta takaendera kuhondo maharere ndo nyaya yanga iripo. Saka iye manje mumashoko akakanyatsobuda. I think you guys you remember zvinhu zvakaitika zvese and you know why ndiri kutotaurawo nezvazvo izvezvo nyaya idzo tingoramba tichidzipula paaiti be warned Mutamba, if we hear there is anyone arrested for enjoying of his or a constitutional right, you will see it. We will deal with you if you also hear that there is anybody who has been shot for his or a constitutional right, the same rights which thousands sacrificed their lives for. Don't be used by anybody on the basis of your relationship or nepotism. I want to warn members of the security forces, in particular the police. Anzi kundodanya udhila nemapurisa ndowanyanya kushandiswa. Musanyandiswe nemwe munhu kana achingada kuita zvinhu zvake zvada kuita. Takaizvoendera kuhondo kuti vanhu vanyatsowana that freedom, auda kurambidza on freedom yo. Muzvisiye izvozvo pakaipa pari kupisa. The reason why ndanyatsoya nenyaya iyi, I think manyatsoona zvazvichiitika kune vanhu vaiona maclips zvanga zvichiitika kuHeroes Acre imi kutochinja kutotanga beto yekuti vambonetsana here vanhu ava vari kudedzera same stadium vachiti 2030 ndeyaemason. That was the other side. The other side ichidedzera kuti siyanai naye chiwenga, ndo zvanga zviripo muground. Gore rinerika ndaona taenjoya regedza kuti timboti tiri munguva yegeza but tiri kumboti 2030 ndeya Nelson kana kuri kunews uku ndeya Kulient. Ana vamwewo vanenge vachiteerawo ana gamba kuoneka akabata makamera atidi kuona pascreen. Tikatotochinja mutemo totochinja mutambo nevamwewo vese ikoko tinenge vanenge vachingorongedza vachingocleana munewsroom handiti vachingona kuti musaite mapeti. Ndo zvinenge zvakatoita because zvachoka vandiri kuona kwazviri kuenda kujigwe rinopisa. Ndo nyaya ndingodarika nayo nepanapa ndichingoremindana maybe kuti mukaona zvakudai so pane zvinenge zvakuda kuitika. Ndo nyaya iripo. Sare makateerera audio ndatopedza, so kana muchinge malike mundudzowo zvamuri kufunga mu comment section ipapa. Nino zvangu zvandinokwanisa kutaura ndezvekuti Idi must just leave. Ngabve mutauro ya because ane utsinye hwake hwekutanga uda kunyazonoti that guy is serious neutsinye panyaya yemastadium. Maground ebhora azviri kuti havakwanisa kumagadzirisa but akatoona kuti vanhu ava havandide, saka let me punish them nemaground ebhora kunge tiri vana vake vaakazvara kutanga maground nyika ndeyake. Apedza kudaro anonovhura ground re-5,000 unopinda vanhu 5,000 ramagaya. Anonovhura ground ramagaya redu remunhu rinopinda vanhu 90,000 remuZimbabwe. He fails kuti rigadzirwe. Zvino izvi vakamhanya achisa zvimabucket seats nemafume. Those bucket seats, they were not on the plans of the stadiums. Vakanga vasinombobvira vazvisa maplan. Now muda kuti vanhu vagare vaone bhora, makumbo akatarisa uko, mafesi imwiri akatarisa uko kutange marobot. Kana bhora rachonurura kana FIFA yachingabvume zvakadaro ndipi. Zvese zvekuti mari munhu iba anotokumbira mari munhu anototaura kuna naidi ndakuba mudhara pangu pari kugenerate kwa more than 30 million ndorova mari. Ndo life ikurarama muZimbabwe. They are looting and stealing. As long iri parastatal ichingowana mari chete angozvari kuna anotaurisa anotonzi tichakusunga uzopedzera masports ndiwe takusunga ndiwe uchazotopopotera nyaya yako yako mari ichapamuka dzako. Ndo life ikurarama muZimbabwe. Zviya zvekuti we are gentlemen, we are Zimbabweans, we are educated, we are what, hazvichashanda, hatichazvida. We are done. We are suffering.
vanhu vari kunakirwa muna South Africa, vanhu vari kunakirwa. Even South Africa zvaive nezvimaproblem zvayo wanto, but people they're enjoying their lives. Noti zvatiri kuitwa tange kupusiswa ende kwana kuona vanhu vese vanhu vacho vake vanhu madzodzi ake vese ari kufamba nawo ari kusenza nawo vese kada kuona is a member emunhu mwana weZANU-PF, mwana wemunhu weZANU-PF aripo right now. Post mavetere angaradza kunotora sekuru wake kana kuti mwana wasekuru wake achimisa kuti nonotapa. Saka zvichangoramba tichidzokera kupoint zero, tichangoramba tichidzokera kupoint zero. Hama dzangu ndokumbirayo, this man must go, let's fight. Ngachiende ane utsinye Mnangagwa uri serious nevanhu vake vese ari kuvatraina utsinye. Saka let's go and him street, everyone in the street. Zvekuti achazotaurirwa naye achatwa sei kana kuti asi romwe vari romwe vese ngavaende. Mudhara Geza uyo ngaadye pfuma yenyika chaidyo, ende achaidya zveshuwa, even nevana vake. Zvese zvekunzi zanzi akauraya munhu akaita kupi, munhu iyamheno vanhu vezanu vakauraya waijaji munhu jaji iwewe munhu waminister of judge muZimbabwe wakuti ndakatozvinzwa nezuro kopesa bongo usingazizivi, wangu usingazizivi here pesa wakuti ndakatonzwa nezuro kuti hamheno akaponda munhu kopesa po kwanga usingazivi naye mukuru. The game is on. Ngavaende kumba vana nyanya madhara kumba after that Jerry anachivhaya kutengerwa nemota kuno tasei mota kuti asei upenyu zvinazvo vacho kubuda tadza kutengera great man. What does Sekalas bring on the table in the country? Chichi anonza munyika Sekalas anonzei mabrokers amabusinessmen ese majari enyakudhara aya anamwamuka anani anasamuri amaifurirana navo venyukudu avese mabusinessmen avachifana amazuva ano mabrokers makanda mabhini ambavha dzenu. Nyika isina businessmen, isina ma-indigenous. Where are the indigenous business, black business people? Hakuna. Simasetametaura ndipo macompanies avhara. Go out mdara. Rwapasi. Ahambe. Todzoka kumusha. Ngaende notsinye wake. And atitye hondo. Atitye pfuti. Atitye hondo. Maovet they will be protected. Sezvo ndovakatunzira nyika. Zvada kudya mabenefits ezvinhu zvakatunzira izvo zvinoti hatidyi, don't eat hondo izvo, hatidyi hondo, tingodya pfuti mumba. Musuno wakatonzwa nenzara ukanotora wakaurayirwa nenzou basa ukanotenga motokari uchaina ukaurayirwa nenzou dzei madzaurayira vanhu wadi kuuraya mombe dzako dzekupickup. Kana uri mupresident ane mwoyo wakanaka chaizvo wakadi kuuraya mombe dzekupickup, mari yamunoswera muchimudzika kupickup. President anodzidzisa agriculture wakambozviona kuti mudhara usadaro, ngarwe pasi mudhara, ngarwe pasi. Must go. Haita kutsetsemuka zvoenda chaiko mudhara nevana vake vese out sek akatora iyo ngaatore iyo ende nayo, but zhinji zviri kusara munhu anonyepa.